Sakana kwatiri kuita zvekare pano paTrari 263 pano paichange nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. First video randatanga kuposta muzuva ranhasi ividhio rebhazi rinonzi Divine. Bhazi iri rapiswa parank kutown panonzi paNewton ndo papiswa bhazi iri. So vazhinji vanga vachibvunza kuti witness wako watisira pekutanga uyo anaonatsotaura zvatanzwisisa hatinatsokunzwisisa. Sekuziva kwamunoita vadikani paTrari 263 tinobatanidza manews updates. Hatiregere kumabatanidza kuti muwane manews paupdates angoti wandei pasame video, tisazongorambe tichingudzoka tiposta maze videos akawandisa paday. Tokoda kuti pasame video muwane maupdates akawandisa. Saka kana wapedza kuona this video wafarira maupdates zvaizvezvi kana muri kuda akawanda muzuva ranhasi, ndinodhila nekuti vanhu vachiona varida maupdates akawanda iri paday. Chingonyora mucomment section kuti hatirari tamirira rimwe video, tatomirira tatononokerwa. Indo vandakasikawo kuposta rimwe video ndokasika kutsvaga manews updates ezvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell ndatisvike 100,000 subscribers before the year end. Tasarwa nemasubscribers mashoma tiri pa 98 point something, pangosara mashoma zitombori 2000 mashoma subscribers atasarwa nawo. Sefamily tatasai kwatakabva, takatarisa kwatakabva totarisa patavi, aiwa tatosvika. Mwari ndimwari akanaka. Zvisinei kuisira video first update yedu ndichakuisira video rekuSA romwe witness achiwitnessawo zvaitika kuSouth Africa papiswa bhazi iro ranga richida kuya muZimbabwe. So dakuisira video rachona monzwisisa. Witness wedu atanga kutipawo nyaya ataura achimhanya, hatimublame but ataura achimhanya. Usazotyawo ndipa maupdates achona nekuti unozoti hatirari anondisvora, no handikusvore. Uye achinongoti ataura achimhanya anga achikasika kuti tikasike kuzivisa vamwe vanhu manews updates acho. Ndatinzwei zvizere. Ndozviri kutoitika manje paNewtown. Pangopinda varume vaviri kwakutobatidza moto paDivine. One of our guys have vatopfurwa nepfute. The situation ingoripo, it's very sad. Moto yo urikubvira iDivine yo irikubvira. And one of our guys has been shot dead as we are speaking right now. Next update inyaya yandibata, inyaya yatondisereresa yandishamisa kuti zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe asi ndoma zviri kutoitikira munyika ino yeZimbabwe. Vadikani, sekuziva kwatiri kuita, vana vazhinji, vana vemuZimbabwe vakavhara zvikoro vari paholiday. Vana vese vari paholiday vari panguva yezororo, asi zvatiri kureceiva kana kuti zvatakareceiva zvinorwadza. Mwari ndiye akapindira tisati taenda kure. Pane mota iyo yakaba vana muZimbabwe, vana ava vanga vachisvika 13. Yaba vana yaenda nawo kuSouth Africa zvisiri pamutemo. Munhu aitotiza nevana ava. Vana ava pamakore avo vanotangira pa 8 years zvichikwira kusvika 13 years. Vana ava vari mumota yakavaba nayo achitiza, akashandisa Beit Bridge border. Paakashandisa Beit Bridge border asati ayambuka, mapurisa akamukweshena zvakasimba zvikanzi koyo vana ava vese wavawana kupi ende uri kuenda navo kupi. Akatadza kupindura. Murume uyu akabva abatwa akasungwa nemapurisa, kutaura kunoko ari mumaoko emapurisa. Vana vachiona vakatorwa vese vehukama, vabereki vevana vamwe vakatonotora vana vavo ikoko. Mwari ndiye akapindira nekuti munhu uyu aitoda kunochekeresa vana kana kunovashandisa kuSouth Africa ikoko. Ndo dzanziri brand dzake. Zvakuitika sevanhu vatema hatichavhinzwisise. Uyu munhu angaba vana takira pama 13 years kusvika kuma 8, munhu angatoba vana anga atotiza. Iwe unenge uri kubasa ufonera chinzi mwana haasi kuwanika, paunomutsvaga muZimbabwe aumbofa wakamuwana anenge atobudiswa kunze. Ende auzive kuti chii chakaitika kumwana wako. Unozongogea kuti zvimwe akafa, zvimwe akaita sei, akatetereka nenyika, izvo mwana akaita zvekubiwa. Vadikani, zvinorwadza, zvinosirisa. Ndo maupdates atiri kureceiva futi munyika ino yeZimbabwe. Izvi zvanyanya. Opedzwa sei kumacases evanhu vekubirana vana. Musi unoenda kagadzira video rekubulawayo remukadzi iye ainge akabata mwana wake ane 2 weeks akabirwa
neumwe mukadzi akamukumbira kuti hunza ndikuberekere mwana wako, ndikubatire mwana wako, ndaona kuti uri kuremerwa nezvimwe zvinhu zvawakabata. Zvisinei, iye paakapa mukadzi uyu kuti abatirwe mwana, paangoerekana pamira mota 2 minutes, mukadzi uyu akatojambira mota nemwana akatiza, haana kutozowanika zvachose. Apo ndo inenge iri first born, mwana anenge akamirirwa, ndo mwana wachionazve iyeye anenge achidiwa munguva iyoyo. Mumwe munhu ongosvika oba mwana. Vadikani, vana vari kubiwa, ende vana vanobiwa. Ndatizvizamei kuchengetedza vana nepese patinogona napo. Much love.